Makadini, tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa chino cheFarm 4081. Nhasi muchirongwa chezvikwanisiro zvinomwe. Tichakuzivisai zvikwanisiro zvakanyanyokosha zvinofanira kutengwa kana mada kutanga kurera tunhiyo twemabroiler kusvikira twayaruka. Zvinhu zvizhinji zvakare muchirongwa chino zvinokwanisa kuita kumaroadrunner nemafree range zvekare, asi nhasi tangoti tingotsimbirira kumabroiler ikoko, imi mozongobatanidza. Izvi zvinhu hazvisanganisiri imba yacho, sezvo ichi chitori chirongwa chakatozvimirira, sezvo zumbu rehuku idamba refu chairo rinoda zvinhu zvakawandisa. Saka zvinotoda chirongwa chakazvimirira mozochitarisira kumberi uku. Chekutanga, bhokisi. Iro bhokisi rakakoshera munguva yemasvondo mairi okutanga kana turi tunhiyo, nguva iyo yatinodaidza kuti brooding. Iyo inguva yakakoshera nhiyo dzenyu, sezvo tunenge tusati twakukwanisa kudziisa miri yacho twoga. Bhokisi rakanakira kuti mhepo ine chando inopinda inenge iri ishoma, sezvo inenge ichipiwa muganhu. Musashandise zvinhu zvakaita sesimbi kana kopa, sezvo zvichigamuchira nekuchengetedza chando. Uye bhokisi kana kuti brooding box, kana muri nemari dzenyu, harinetse kuhakira iwo mwenje weinfrared pamusoro pebhokisi kuti dzidzirwe, rinochengetedza moto zvakanaka. Bhokisi irizve harinetse kubuditsa panze kana zuva rabuda mumba makutonhora uye muchida kuchengetedza magetsi enyu. Chechipiri, mafeeders nemadrinkers. Munoda mafeeders, ayo ndiwo amunoisira chikafu chamunotenga kuzvitoro zvakaita semastarter, magrower nemafinisher. Ayo akakosha kuti huku dzenyu dziwane padzinodya, nokuti mukadzisiya dzichinhonga chikafu pasi dzinokwanisa kunhonga zvirwere. Sezvatakamboreva, mabroiler haasi maroadrunner, ane hutano hwakareruka. Akanhonga zvinhu pasi senge ari madiki, ane zuva rimwe rekuchochonywa, anokwanisa kukanganisika hutano hwawo. Madrinkers ndiwo mamwe akakosha, ayo anoisirwa mvura yadzo yekunwa. Munokwanisa kushandisa zvigaba zvakachekwa, manipo drinkers kana kuti maplastic drinkers. Iwayo anofanira ari maplastic akanaka nekuti haanetse kugeza. Madrinkers anowanikwa kuzvitoro zvekurima kana mahardware stores. Chinenge chiri chibhavha chinochengeta mvura yakawanda, chichibuditsa mbichana yakachena kuti huku dzenyu dzimwe mvura yakachena. Drinker zvarakanakira ndezvekuti rine hutsanana huri kumberi, tichitarisa nezvinomwiswa zvakaita sezvigaba zvakachekwa, nekuti hapana chinopinda mvura imomo isati yabuda kuzonwiwa, sezvo inenge yakavharika. Chechitatu, mashavings. Marara emupuranga anowanika kuvanhu vanoita zvekuveza miti. Munopiwa masaga nemasaga ikoko. Mashavings akakoshera nhau yekuti huku dzenyu senge padzinenge dzichiri nhiyo mubrooding period muya, mashavings kana kuti mahuswa anoita kuti huku dzenyu dzisatsika pasi mbune panotonhora. Tose tinoziva kuti chando chinopinda mumakumbo imomo. Mashavings anokwezvazve mvura ini yematosi, iyo inodaidza chando muzumbu kana mubhokisi. Izvi zvinochingamidza chando madziri. Immunity system yehuku dzenyu ikarohwa nechando zvakanyanyisa, immunity yadzo inoderera. Zvirwere zvakaita seinfectious bronchitis kana kuraiza ndopa unoona zvati gogogoi mubhokisi retunhiyo imomo. Saka akachinjwa nguva nezuva, huku dzenyu dzinofara nekusununguka dzine hutano, asi hadzifanire kumadya mazuva okutanga. Ndosaka tichishandisa manewspaper mumazuva okutanga patinobva kuchochonywa, iro day 1 riya ramunenge mabva kututenga. Anoiswa pamusoro pemashavings kuti tusadye mashavings kana mastarter crumbs akazodonhera pasi tuchidya. Izvi zvinokwanisa kukanganisa hutano hwatwo. Chechina, mbaura, infrared light. Uyu ndiwo moto unodziisa bhokisi renyu rehuku. Senge kana ari makuseni kana mahusiku, chando pachinonatsodonha kuma3 nekuma4 kuya, infrared inofanira kugara iri padhuze, sezvo temperature yenhiyo dzenyu inofanira kutambira kuma32 degrees Celsius, ichitambirawo ikoko masvondo mairi ekutanga, ndopazvinenge zvakanatsokosha. Kana muchigara munzvimbo inonetsa magetsi seZimbabwe yese zvayo, kana kuti hamuna mari inotenga magetsi yeinfrared, musatye hama dzangu, munokwanisa kuedza iyo mbaura. Mbaura iyo yakachipa, mbaura inoda machisa,
marasha netutsotso kana zviguru zvechibage zvakaoma kubatidza moto wacho. Mbaura inoda marasha kwete huni, nokuti marasha anobvira nguva refu kupfuura huni, izvi zvinobvira husiku hwose. Vakuru vakadaro wani, pavira ngoma husiku hurefu mwanangu. Huni netutsotso zvinongodiwa kubatidza marasha acho. Chechishanu, stress pack. Kuchinja nzvimbo yokugara kwagara kwakaoma hama dzangu. Huku dzedu dzinoda inonzi stress pack. Stress pack inodiwa kana nhiyo dzenyu dzabva kunotorwa paye. Huku kana dziri dzidiki hadzidi zvekuchinjwa nzvimbo, dzinoita stress. Ndosaka kwakagadzirwa mushonga unonziwo stress pack unodzivirira izvi. Stress pack inowanzoiswa half teaspoon mu2 liters zvichienderana kuti ichi chibepa chacho chakambonyorwawo kunzi chii. Vamwe vanoti tsvigiri mumvura inokwanisa kutora nzvimbo yestress pack kana tunhiyo twacho twakujumai kana kuti makanganwa kutenga stress pack. Chechitanhatu, mishonga yakakosha yakaita seNewcastle vaccination, iyo inodzingira varoyi vasati vasvika pamusha. Senge kana huku dzenyu dzakawanda zvekusvika kumazana kana zviuru, mishonga yakakosha nokuti zvirwere zvinotapukira zvakaita seinfectious bronchitis kana Newcastle iyoyo zvikati gogoi kumatanga ikoko kunoparadzwa sezvakaitwa Sodom neGomora. Saka kugara madzivirira zvirwere zvenyu kwagara kwakangokosha. Gavakava ndiyo inodaidzwa ichinzi natural antibiotic muchingezi. Une ma-anti-inflammatory properties ekuti kana huku dzenyu dzarwara munokwanisa kudziisa mumvura madzo. Gavakava yacho inenge yakatswanywa nesando kana kuita zvechirungu kuisa mublender. Izvi zvinonyatsoshanda manje hama dzangu, sezvo blender rinonyatsorakasha mashizha iwayo kuti aite muto chaiwo wakanatsotsvedzerera unotange derere uya. Kana muine ivhu pamba penyu, zvakangonakawo kudyara ruva iri sezvo risingadhure, harinetse kubata. Zvigubhu, mabhaketi, madhishi nemameasuring cup akakosha zvekare. Izvi zvinodiwa senge kana muchisanganisa mushonga, sezvo zvigubhu zvagara zvakanyorwa maliters acho. Hazvizonetse kuyera kana muchida kusanganisa mishonga. Mishonga inokwanisa kuyerwa nejekiseni kana iyo measuring cup. Musaise mishonga yekupima nemaziso. Munozvidemba saLeonard Dembo, ameno kana akamboimba chimbo chezvekudemba. Kuita zvemusoro wenyu musina kutarisa mavara emushonga wenyu uko kunokonzeresa. Verengai zvinenge zvakanyorwa pamishonga yacho yakaita seESB3 kana Ashtil kana yakakodzera kushandiswa zvenguva iyoyo. Moita metsi dzacho dzeolive yenyu dziya chero makawana U hazvina mhaka hazvo. Idzi metsi hadzina kunyanya kudzika. Zvekuyera mishonga hazvidi Pythagoras theorem izvi. Division, multiplication, subtraction neaddition chete. Nokuti mukaisa ushomanana haushande, uye mukawanza dzozorwara. Saka zvinoda uchenjeri. Chechinomwe, feed nemvura. Zvinhu zvose zvinorarama zvinoda mvura nechikafu kuti zvirarame. Chikafu chemabroiler chinofanira kutengwa chisati chakudiwa. Ndokurongeka kwacho, mabroiler anodya chikafu chinotengwa mumatoro zvakaita seNational Foods, Family City kana Profits nemamwewo. Kana muchida kuti dzikurumidze dziite mari, toti mune huku 100, munoda 150 kg yestarter. Chikafu ichi chinoita mastarter crumbs chinopiwa turi tunhiyo masvondo mairi okutanga iyo mubrooding period yatambotaura nezvayo. Mazuva anotera motenga 250 kg dzemagrower, 4 ma50 kg mafinisher kana kupfuura dzimwe nguva nemavitamins nemimwe mishonga yamunoona kunge yanenge yakakosha. Ndo zvatinongoshandisa kuno kana dzava nguva dzekurima. Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi chipfupi ichi. Tinokurudzira kuti muone chirongwa chedu ichi chinonatsokupai gwara nemagwaro acho amunofanira kutora kana muchizochengetedza mabroiler acho. Tichagadzira zvimwe zvirongwa kumberi uku zvinonyanyotarisa zvikwanisiro zvezvimwe zvipfuyo zvakaita sehwai kana hanga kana hove. Kusvikira ramangwana tinoti sarai zvakanaka varimi, uye musakanganwe kuti murimi munhu, ivhu ndiro nyika.
Tinotenda nekuona kwamaita nekuona chirongwa chedu chino cheFarm 4081 chanhasi mugore rino ra2024. Kana muchida kudzidza zvimwe zvekurima zvakajeka kupfuura izvi, tinokurudzira kuti mupinde magrupu edu matatu ayo anoita Huku 4081 rehuku, Mbudzi 4081 rembudzi, kana Doe's Cave Rabbitry retsuro kana muchipfuya tsuro. Umu ndoma munowana mukana wekudzidza kutaura nedzimwe nyanzvi nevadzidzi vekurima vakaita semi, pamwe chete nekuwana market network yezvipfuyo kana zvirimwa zvenyu. Uye tinombogadzira zvinhu zvesimbi zvinoshandiswa mukurima zvinokwanisa kubatsira mukurima zvose nemagariro enyu zvakaita semadara, maladha, maborehole stand, mabraai stand, mabagler bar nemakeji ekuchengetedza zvipfuyo zvenyu zvose. Chero zviri zvesimbi tinongotaurirana togadzira nemapuraisi akanaka. Munongobata nhamba dzedu idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Tokuonai ikoko murimi munhu hama, kusvikira patichazoonana zvekare muchimwe chirongwa. Musare murugare.